Mani wakina ndizo aivichukira changamira aivichukirana kuya kudare. Nyaya yaunzwa nachoromani muno. Nyaya ndeyekuti uya undibudire pachena kuti uchiri mukadzi wangu. Uya nembowo dzako tipa nemari yedare. Achitaura izvozvo ndi wakina choromani achitaura kuna aivichukira. Tarodi zvakufamba sei tichiona kuti tingaadvaisare sei. Most probably vakadai zvipamuda kutodaidza vanatezvara timbonzwe kuti zvinoda ivhi here kana vanatezvara vacho vakatambira pfuma kana kuti chii. Mudzimai zvingichana kuti nyaya ndofunga yakasiri kutanga kuya mudare takangouya tichiita maproblems mumba medu chimbotigadzirisa tikamboenda kwambuya Makoni vakatigadzirisawo tikazogumisira kuya mudare muno gore rapera maDhisemba mukatigadzirisa mukati chienda ikumba munogara zvakanaka tikaenda. Asi nyaya yazoita kuti ndiuye mudare muno yakatanga munaJanuary takashanyira mainini wedu munin'ina wemukadzi wangu anogara kuLakeview. Takashanya ikoko asvika nguva dzekurara manheru mainini wakabva vati imba yenyu imba mukuru namekuru. Mukadzi wangu achibva inini vhira ndirara hangu mutaini. Andamubvunza kuti chikoniso chii, achibva ati iwe hausi murume wangu, takarambana kudhara. Patakotiwa maybe munhu ari kungotaurawo. Patati fambe muna January zvakare wakaita muzukuru wangu ari kumazowe achibva ati asekuru ndiri kuya kumba. Andatomuti alright chigara wafonera mbuya wari kumba kuitira kuti paunosvika wazoziva kuti kune munhu ari kuuya. Then muzukuru wangu akasvika munomu kuma10 PM usiku. Pandaenda kunomutora kuna bhazi pachikenina panemota. Pandati chifonera mbuya kuti ndaakuuya. Pafonera mbuya kuti ndakuuya zvikanzi handiko kumba, ina unorare kuvasekuru wangu. Ndine madzimai mudiki nemukuru. Saka endaida kuti uya anorare kumba kune mudzimai mukuru iye aivichukira nekune imba yakasununguka. Saka zvikanzi inini handiko kumba, ndiri kuchechi kuSDA kumabhazuwa uko. Ndatongoti muzukuru hazvinetsi, isusu egera tichiende nekuchechi kwacho unokunemakii nambuya. Tasvika pachechi paya, mainiko uri kupi kurevaiva vacho, tine muzukuru ada undorara kumba, yawandipowo makii. Saka ndiri kuchechi ndikati pachechi ndo pandakatomira pageti. Zvikanzi musandifonere neusiku muri kundidisturba. Pandatoti muzukuru wangu hazvinetsi, kumba ndekwangu, gera tiende kumba, tinoona kutamba tasvika kumba. Saka patakasvika kumba tanoka pamba pataona pamba hapana ari kudaira, kwakuzotendera kuimba inorara vana vasikana vatana hwindo rakavhurika. Saka pandavhura hwindo riya kwakuvhura pateteni panoona pana maiwo panext door akarara imomo. Ndatoti ndivhurireiwo ndaya nemwana arikuda kurara ndoda kudzokera. Wangoti instruction yandapuwa panapa ndanzi hapana unomuvhurira munhu. Tikati aiwazve inini handinomundiziva kuti ndiri kubvapo panapa. Pandaenda pana siso wake mai wangu akarara panext door, wana siso wavo anogara nemurume wangu. Ndikati ndava nemwana arikuda kurara mumba mune munin'ina waanonzi Helene. Waya achibva kuti instruction yapuwa hanzi haakwanise kuvhurira mumba. Saka zvinonetsa kuti achinje izvozvo. Pandangoti hapanetsi, pamba ndepangu, pandakojenura dhoo repamba pangu. Muzukuru wangu apinda apa achipinda mumba, mainini waya wakabva wabuda wachibva waenda kumba kwavo. Muzukuru wangu paarara vechimakuseni aivhuya ndopaakazoya makuseni. Pamubvunza kuti wararepi, akati ndakarara kuchechi. Akati kuchechi ndokwatanga tii anyway tangosiyana nazvo zvakadaro. Aivhi manhira aya patakojenura dhoo akabva aenda kumapurisa achibva ati kumba kwangu kuri kupwanya. Mapurisa achibva ati kuri kupwanywa nani, achibva ati kuri kupwanywa nemurume wangu. Mapurisa achibva ati isusu hatina musunga munhu ari kuzvikwanyira imba yake, pangomagaine zvaari kuita imba ipano. Then makuseni acho uyu munin'ina muzukuru wangu amuka
akabva asiya akiya madhoo vauya nemakiko andogara aibva azoteera ikoko ndopakateera ikoko kwaita noise kusanganisira kuzotondipisa akatondipisa pesa ndikatsvaka achinditi uri kundishungurudza ndisi murume wangu ndikati hapana chakaipa kundipisa kwakaita taingoripotwa kumapurisa akasungwa nanhasi ari kuita community service yake achibva patati fambei ndimuna June pandazoenda ndisandaenda kumba ndakabva ndazofonera umwe tete wake vanonzi mai Mutindindi mushure mekunge ndakanzwawo mafunafuna emafambiro ako ndafonera mai Mutindindi ndikati tete inini ndanetsikana nemukadzi wangu muzukuru wenyu muzukuru wenyu iye ari kundiudza kuti iwewe hausi murume wangu takarambana kudhara isusu patakarambana naye inini handipazivi ende iye mukutaura ari kutaura kuti imimi hama dzake munozviziva kuti hasisiri mukadzi wangu tete vachibva vati inini handinaro chindipai nguva baunini ndimbonobvunze kumba kunanababa pamwe rakandijamba vachibva vatora ndokunga almost 2 weeks vavazondifonera vachiti ndakabvunza asi mhinduro yandakaudzwa ndakanzi nehanzvadzi yaivi iri kuSouth Africa inonzi Hwekuti mukwasha kana aine zvaaroda kuziva ngaabvunze inini ndine mhinduro dzese saka tsano rekuSouth Africa watopa nhamba wachimukwasha ngaandibvunza saka pandabvunzawo tsano sezvandandakangobvunza tete tsano ndarifewa kwamuri natete ndine mubvunzo wekuti mafambiro ari kuita mukadzi wangu pese pandinoda kumubvunza kuti koizwa zviitirei mapfekere rudziva rarepi ari kundiudza kuti iwe hausi murume wangu takarambana kudhara even vabereki vangu vanozviziva saka ndokusiyena ndoda kuti ndingonzwe kana zvirizvo tongoita zvekuti tingopedzera tisunungurane imutore mwana wenyu inimondisunungurawo indomusunungurawo kana afamba kuti saka wakabva wandipindura vachibva vati aivi hasi mukadzi wako imakarambana kudhara aivi kugara mupamba pako ari kuchengeta vana wake imba yemutaura yesimba yako ndomapindura avakambiita tazotifambei muna June ndazoswera ndiri mutauni nevamwe vana vangu vairi somukomana nekasikana taenda kumba manheru taswera tichitendera mutauni taenda kumba manheru ndopatakasvika kumba then foni yekamwana kadiki yakabvarira handada kuidaira zvibva abvuta foni iya atanetsana kusvika akakwanyira foni iya pasi foni iya yatopwanyika vaakutopopota vachiti uri kundishungurudza inini handisi mukadzi wako ba takarambana kudhara kugara panapa zviri kuti ndiri mukadzi wako saka mukunetsana matakaita imomo akasvika pakundiluma pakudii pandandosvika pandanoripota nyaya mumapurisa ndaripota nyaya mumapurisa iye akabva auyawo achibva aripota nyaya yake yekuti anga achida kundireva ndosaka ndamuruma then mukuzotarisa umbowo hwake hwaakaendesa kukoti iye anotaura kuti murume uyu ndinomuziva saex-husband wangu asi murume wangu mamwe mapepa acho itori nawo panapa ichitori kukoti haisati yapera ichiri kungoenderera mberi nenyaya yekuti koti yakati kana mukadzi nemurume wakati wanga wada kundirepa kunodiwa authority yaatoni general kuti nyayapinde mukati saka ndo yatakangomirira saka statement yake aiyachiisa kumapurisa ndofunga pa3 pastatement pa3 panoti ndinoziva mumhangarisa ex-husband wangu ini anoti ndinoziva mumhangarisa ex-husband wangu panumber 7 ndo panotaura panumber 8 ndo panotaura kuti
He held me by force and fondled my breast and buttocks. Ndovandaura kuti akandibata mazamu akandibata magaro. Inini ndiri kuto mukadzi wangu. But iye aiti anga achida kundirepa nekuti akasoramba kudhara. Yekuti state outline yenyaya iri mudare kwamagistrate pa3 pakamapapa panotonzi musungwa ndi-ex-husband wanyakomamari. But inini pandakarambana naye kana paakandiramba kana kuti pandakamuramba inini handimazivi. Then kutsinira futi kuti sezvo ari kutaura kuti hama dzangu dzinoziva kuti ndakaramba. Pane sisi wemukadzi wangu anonzi Tatenda Chukira, ndiye akaita witness. Again panumber 2 anonyora achitsanangura kuti musungwa ndinomuziva se-ex-husband yesister yangu. Then zvadaro even anatsano wakataura kuSouth Africa wakati ndiwo wane mhinduro, wakangotaurawo kuti ndinoziva hausi mukwasha wedu asi mukadzi wako. Wakatotaura kuti ukaramba uchiti mukadzi wako tinokusungisa. Saka nyaya yandaunzira zvemudare yanga iri yekuti handitsanangurirewo kuti pandakamurambira ndepari, uye tiregere kuramba tichitambisirana nguva. Kana wanatizvara wari kuziva kuti hasisiri mukadzi wavo, ngawabudise mumusha mavo, wobudisa nhumbi dzake. Kumusha kwari kwachanda mbuya nhumbi dzake dzingoriko, kumimba yangu yemutauni nhumbi dzake dzingoriko. Akaona chinomuwana vanenge vari kuti ari kumurume wake, iwo achinatsoziva kuti hasi mukadzi wavo semanyorere avari kuita. Then mune imwe nyaya futi tichiri ipapo, inini andisungisa musi wa3 June akatozodzoka oenda pafacebook pake. Pafacebook paya vatonyora musi wa28 vanyora kuti in a relationship, kureva kuti apinda amurudo newaakapinda naye murudo. Again hama dzake dzikatomukorokotedza chitoti makorokoto machi profile yacho dzekuti Elance achitonzi makorokoto ndokunga pekugumisira kuna akatonzi wese vanhu vaitomukorokotedzera iye achitopindura makorokoto achitokorokotedzwa kusvika mukadzi wasano ari kuSouth Africa kutokana ndiye ari papeji 3 akanzi Melody Makoni Chukira, akatonyorawo komedi yake yakatondibatawo yekunzi that's awesome, congratulations Tete, I'm proud of you. Umwe anorara neshangu chete, aitaura kuti anorara neshangu chete. Ndini mukadzi wangu ari mumusha mangu wandakaroora apinda murudo, hama dzake dzomukorokotedza dziri kuziva kuti haasi mukadzi wemunhu ari mumusha mangu. Saka mambo ndo pandauyawo nenyaya yangu ndaichida kuti anditsanangurire kuti zvinorevei, uye asanditambisire nguva ndichifunga kuti ndine mukadzi mumba asiri mukadzi mumba, zvekuti ndakutofunga kuti zvichida ane musungo wake waari kungowetseredza. So achingowetseredza kuti zvimwe zvichida musungo wake ukabata mumba mangu akungoshandisa zviya zvekungoti kana tiri imvura akungoshandisa imba yangu kudzamba mvura, ari kumira munhu uyo munhu waakutodanana naye, ende hama dzake dzichitotaridza kuti dzakatopururudza kuti mwana wavo aamurudo. Saka ndianonzi Denford Jerero. Munhu ari murudo inini kutaura ita handisati akuda kuziva. Chandinoziva ndechekuti mukadzi wangu paFacebook ari kuti ari murudo, hama dzake dzichimukorokotedza zvokuti pamwe dai anga aripo angadai ari pamwe aigona kutitaurira kuti ndiani. MumaWhatsApp make anogara achitoti morning sweetheart chichi pamastatus chiti pamwe pangoda kundisvotesa hati kana kuti zvichida ari kubati ndo vanisana ndamuti auye pamberi pedare anditsanangurire kuti mukadzi wangu here kana asiri aende hake.
tokunga pasvika stage yenyaya iyi haichadi kuti tauri awa nemudzimai wavo chete yakutoda vanatezvarana natete vange varipo vachipa uchapupu kuti anoyo mukwachata kusunungura chezimukwacha mushamani mushameni kuitira kuti kana masvika stage yemakuta nezvayo kuti mudzimba umu mutori neproperty oyani yake musvike mukusiyana umwe nomwe ane chake ndomafungira imba iyi yaari kugara makati ngamese ngeyako irendika ndichi atangotenga iri stage vakamese chaakutongodiwa apa advice wabvisa $10 chipisa ite 20 taakupinda bisemete tichipinde muadvice yatingachimuadvice nhau yako iyo mamire ezvazvaita nekuti muchapedzika maurayana chapter ipi yemarriage customary right zvoita iwewe hapana chekuchati uri kumbomira zvese umbowo unaho seumbowo wauri kutaura simuka woenda negupuro handiti kuna tete wake wondopa chii gupuro handiti mukadzi wapedza then wochiva zvairi customary mogowana zvinhu yaiti gowane zvinhu zvatakadii zvatakaita tiri tese woenda nekuti ukaramba wakasungirira ndo number 1. Number 2 yataurwa nemuchinda kuti udaidze but the same kudaidzira kuti upe chiguru handiti yaari kutaura kuti udaidze madzitezvara ende soko rudo ruri pakati pevanhu vairi handiti zvaruri pakati pevanhu vairi even ukadaidza vanatezvara iwewe nemukadzi wako ndi munoziyana so zvamunoziyana waitirwa zvikukutu maybe wangu ari kumira kuti iye auye negupuro nekuti gupuro ndo rinotaura kuti tarambana pachiwana even ukaenda kumakoti uko unotaura kuti ini handisandadi ndarambana naye nekuti hapana gupuro ratakadii ndoziva kuti kana tarambana akandipa gupuro here handiti gupuro ndo basis yekurambana pacustomary law marriage law kuti you terminate negupuro pasina gupuro hamusati marambana but zvawaitirwa izvo iwewe uri kumira kuti pamwe iye auye negupuro achikutaura kuti handichakudi iye ari kumira achiti iwe uchauya negupuro chakusvonesa uchitaura kuti handichadii but zvawaitirwa iwe chisimuka uende negupuro woenda kuvabereki wacho ende sei kuti ina handichadi chii tsuru wanatete wacho ndauya negupuro yangu iri gupuro kana usina mari waitora guri chairo kuenda neguri kurori ndo chandiri kudii kana uine kamari unoenda nechi kana iri pondo kana $10 kana chii hawafunga iwewe haina limit haina minimum haina chii kana tiki nekudhara vani izvozvi haichasenzi tiki kudhara vaenda nematiki shere but kwane madhora unoenda nei kana riri dhora handichadi chii mukadzi uyu and move out of the relationship chiri kunetsa chii zvekuda kuenda negupuro ndokunga hama dzacho dzese wakatotaura wakada kutotaura neni ndiwo tete wacho wanesi wakageza maoko achitikinzi anenge ada kutaura neni anotaura nemunhu ari kuSouth Africa akatsana vari kuSouth Africa saka ndokunga tingatovana baba namai wese iwe tora tete wako sekuru wako you go there waramba munokanda pai pamusuwo mosimuka madii
ndo gupuro. Andi sanchochwa ndizo wote ndo wachafambisa shoko wega kuenda kumba kwabereki wacho kana vari kuramba oro kwatete wacho moenda tete toda kuuya kukutora ndiraondopa gupuro iona una tete wako nasekuru wako right iye tete wake votorana moenda pamberi nekuti iye wacho hamusi kudi kana iyo tete votora mwana wavo woya mwana wavo mopachi gupuro suru kana munyaya wako iwe wakaega odi utambidza chi gupuro taterminata chi relationship chiro kunetsa iwe kuti uterminate relationship iyo iri sawa chii ndo pane mubvunzo wangu ndekuti kutaurirana nehama dzacho muchiona tazosvika kunoku zvimwe zvese takazviedza awanhu vese vari kuti isusu hatisi kuda kupinda munyaya dzacho zvekuti zvingatoite nyore zvataurwa namamba wachiti tingatowadaizi wouya ndo zvingatondozi kupinda pamambo ungauya padari pamambo hatirambanisi vanhu hatipi vanhu panonai gupuro padari pani pamambo pana zvemagupuro hapana magupuro gupuro unonoriita iwewe harina kuti pane agreement kutora tete wako nasekuru wako kana usina sekuru usina tete kungotora one of them muzukuru kana muzukuru moenda nechi chamuri kundotambidza kuna baba wacho kana tete wacho kanani hama yacho hatichadi chii kwamakasvikira handiti hatichadi mwana wenyu handiti tasiyana chinomuwana musowe kwandiri handiti pane umbowo handiti best kwetenda kuna vabereki wacho zongamboende through tete kuti ndakuna kuuya nechi negupuro handiti nekuti izvi mucharamba muchidi muchikwadzana muchireka kusvika pakutozondourayana handiti wabva mazviri the next stage uyatigova nechi zvinhu handiti iwewo kana usingazvidi uchizvida paine chauri kuda kana usingadi hake uchida kusiya wana wako nezvese kumba ikoko I would advise you it will be the best kundosiya chi nekuti wana wako wachangokura vari chi mumba imo pane zvekuti ngatishiyanei imba totengesa watengesa wana ndi wako wakanga wakutambura ndiwo uchadii futi it's your responsibility kusvika wafa chinokuda kuti iwe usabude mumba imomo uchibva wakanganwa chii chiripo ndechokubvunza muchinda kuti iye pauya pamberi pedare kuda kusiyana nemukadzi kana kuyananiswa nokuti konange achine mwoyo wekuda mudzimai wake zviri kwaari that's why taakumpa direction taakumpa direction yekuti aende nekuti akutaura kuti zvine rufu akaramba achimbodii achidzoka kumukadzi nekuti mukadzi ndatotaura pekutanga kuti mukadzi haasi kuda kuramba nekuti vanhu vane pfungwa yekuti ndikatanga kuramba zvinhu zvidatorerwa zvinwandiramba urikwangu uyo haasi kuda fute kuti arambe nekuti arosvika kuti ndikamuramba zvinhu ndatorerwa chii wese inhau yepfuma pfuma mwoyo wemunhu uri papfuma yake zvese izvo ndiri kuzvitaura nekuti tozviziva kuti mwoyo wemunhu uri pachii chirisi kuita kuti asandoende kugupuro kana kundoramba inhau yekusvika kuti ndotorerwa pfuma yangu yese ndomibvunza ndiri kumubvunza kuti ko iwewe ukatorerwa imba iyo chinokurwadza chii ari kutadza kupinda
Mambo imba yangu ndokunga pastembi pa pane voice card imba yandichiri kutowaka kauti siya zvakadaro wotira kuti chisara ipapo ikuti imba iyoyo imba ndakatoiwakirwa nayo ende ida kuti iwaka ikure tikati ipere kwakwa wowakira wanao but pasiri papo but izvozvi pari pamwe ndiri kutotadza kupasvika pasiri pamwe saka chisiya tiri kutaura kuti siya iwe chisiya zvazviri woenda wondotanga musha wako nemukadzi wako wechituyo wainaye mondotanga chisiya apa pane chii pane rufu rwako urukwazo chiri kukukonesa kuti usade kubvapo uchienda kundotanga nefamily yako chii because divorce hachisi chiro chinetsitsika divorce kuita kuti kuroera mwoyo chii padombo tese takabva mumadivorce unoroera mwoyo pachii padombo wosimuka woenda tiri kukunetsa chii iwewe wazviona ndakutaura kuti mwoyo wemunhu chii ndakutaura kuti mwoyo wemunhu uri pachii iye haagoni kusiya imba uyu haagoni kusiya imba saka muchaita sei ngatoitengese tobva awana ndinovatsvagira vana vangu ndinovatsvagira zvakwauri mirai ndikudzika naye zvakwauri so iwewe you choose what you want unouya muno topasisa kuti imba ngaitengeswe mosheyana hafu iwe ondodya iye ondodya nemaboyfriend distance anoenda kundodya nemaboyfriend because maboyfriend achikunaka ende ndo chokwadi ichocho anondodya nemaboyfriend maholiday mari ichapera but wana achauya achikusarendza kuti wana wako so you choose inda kupa maoption ese ari matatu kuti one just move and go leave it she will be sound after 5-4 years she will be sound enough motozoona maakudini mazvonga akuende that's option number 1 option number 2 sell and do what I have given you as my example so it's up to you to choose and so iwewe dare unochindochuza zvaunoda kuti uite kana utengesa uya dare rinokwanisira kuti mutengese andi kana uchida kumuvha uchisiya musha uripo uchindotanga wako musha nehouse yako iyo uya wosiya wana wako uchimboona kuti wana wako ari kuchengeta uchipa mari dzako dzemafizi wana wako wakagara zvakanaka zviri kwauti what you choose between the two saka nowabvisa mari ini ndakupa advice yanofunga kuti the choice is yours endambopanana negupuro wapanana negupuro you go to the second stage you want to sell or you don't want to sell nekuti ukauya kana any court ukaenda makarambana here chii chinoratidza kuti takarambana hapana nonzi idzokerai muchiri paseparation andi takapanana nagupo pachishora chedu icustomary takapanana nagupo court you go to the next stage any court andi so tinochuza zviro semurume kwete kuti uri kuhurwa nemukadzi unoramba uri kutendereka mumatare uchida uchifunga kuti matare anokubatsira haakubatsiri idonga munhu handi kana ndee ukaenda kupi nekupi haakubatsiri chaapo ndechekuti mukadzi wako zviri pachena kuti ari kuhura and you cannot deny it kuti akuhura saka amupe gupuro mutaura kuti amai ndaenda sarai nemusha wamuri kuda uyo handiti ini ndaenda ndaangunodii tanga zvako iro gupuro chizvionera
right. Dzimweni dzenguva pamwe vanguva inofungwa kuti dzekumangarira gomba racho pamwe vakuriziva mhene ati arisiuriziya izvo anotozoona zvechikomba kana aega hake like chikomba chahura naye before asati apa gumburo chikomba anochiunza chikudaro achidi but it's irreversible kwekwaura kungoita marecoveries ako ako ekuti chikomba and so forth but ziti stens mukadzi wako haasiri 1 chete chikomba inotoziva kuti hachisi chikomba 1 zvakatowanda Ndina kuti ndokuzotaura inini chandanga kutokumbirawo dare kuti mukadzi wangu kana dare randitendera andiripo kunditambisira nguva yakaita yekuti taiuya muno tichiita zvese zvataita semukadzi nemurume gore rapera akatopfugama pamberi penyu mambo achiti ndiri munyimabonde rainyatsoziva kuti haasi kudaba ende zvaainditambisira nguva achiti pese pano vanhu vanondida iye asingati tichiita zvese zvekuti ndaitokumbirawo kuti dare rinditendedzwe kuti andiripewo uye andidzorerewo mari yangu yandaishandisa mese kutendera pambuya ndichimupa mari achiuya achitendera niwa arinesi wataita uye nenyaya yekuti agora ari mumushamango kugora kwake vari mumushamango zvekuti mhuri yavo vari kuzviziva andiripewo epamuto mubatsirei yekuhura taitaura kuti iwe unounza chikomba unza chikomba chacho chaari kuhura nacho woripirwa nechikomba ine right iyo right iyo hanze kutambisa nguva mupindure tinomirira hapana kutambisirana nguva andokatoberekera semukadzi murume ungori murudo saka aba haasiteji kutambisirana nguva ndiwo angatobudire ndichikomba chikomba ndizvozvo chikomba chikanga chawanikwa autochivhima kutambisa nguva hapana kutambisa nguva nekuti zvese zvanoramba kuti aiwa but hapachisina rudo zaiseji hapachisina rudo kana pasina rudo vanhu vanodii vanoramba hakuna kutambisa nguva pavanhu vakaroorana aiza kurambana hakuna restitution pamarriage hapana restitution nekuti bonde ramairara sex yamaiita haina muripo hapana anobhadharwa kuti wakazogona zvakanyanya ukandi ndinokubhadhara kana kuti wakatadza zvakasheka ndinokubhadhara hakuna restitution panhau yemarriage right. Kupedzerwa nguva kuri pakati pemukomana nemusikana ndiye anotova ndakapedzerwa nguva nekuti but kana makatoroorana maroorana the only kuti usapedzerwe nguva divorce and move on so divorce and release wodi when chikomba wosungisa chikomba wasungisa chikomba kana uchida kuweka kune vanogadzirikana mamereji anogadzirisika chikomba chabatwa vanogadzirisana wadi wogara wese aiziva kuti mukadzi wangu akambohura apa murume wangu akambohura handi right zvotonzi chinyararai nekusingaperi zvinotaurwa chibatana kuti nzvimbo yemanyarara nekusingaperi kana wanga waine nhasi vanhu vakubatana kana paine zvaunoziya chibva wanyarara nekusingaperi wonyarara nekusingaperi kuziva kuti mukadzi wako akahura ukatambira mari ukadi ukakontinua hangi oro waambata movha maeka then you divorce zvobva zvapera ipapo and bhaibheri rinotaura rinotendera mukadzi ahura kuti divorce and go so the court will only help you panhau yekuti uri iwewe wafunga zvekugwana but ini ndine hangu ndokuadvaisa kuti kugwana you are creating more problems than answers. You have more problems nekuti vana vacho watengesa nhasi akandodya mari yake yese nekuti ibenzira
ondodya mari yacho yese wana wako unge wakugara mutango inomo unozozvivira waakutotora mutoro futi wawanga wachifanira kunge mutoro wakausendeka pasai saka mutoro wako uchitengeta chiwasiya wachengeteka uri pamba pakanaka ndo zvinoita baba zvimwe zvadasina kutaura pamba pacho handioni vachichengeteka mukadzi wacho uri kutaura uyu haasi kurara pamba pacho anotouyawo manheru achitotorwa achitoenda vanhu vacho varangosara vangori vega pamba pacho zvekuti pakati vana vatatu izvozvo ndo zvekuti kana uri kwega you can now go yecustody and yewana kune chi with those facts and figures you can go utaura kuti right ndinoda imba nekuti mukadzi uyu haasi kugara pai pamba handiti haasi kugara pamba uine mafacts and figures handiti haasi kugara pamba saka handiti ndikagara pamba inini ndine ndichipa makotsi mazhinji anorerekera kumadzimai panyaya dzewana aiwa achiri kungotendereka achagadzikana anogadzikana manye manje ane kungotendereka achagadzikana manye manje ane anotokuchengeta wana wako zvakanakisa ari pamba ipapo achikutapirirwa achikutapirirwa kunzeko kunomboswinywa kunotoswinya iko kunojairira ndakwana zvandakaita ita ndidzokera nemurume wangu zitori nani pakanenge apera manjai basi next